Yamakateerera kudai so ndiyo nyaya version yacho. Patouya nyaya panapa iri kutaurwa nerombe rinonzi Christopher Mutsvangwa pane zvaari kutaura zvatisina kufarira pane zvinhu zvacho achida kukorokotedza vaMnangagwa vari kuti who made sure that the state apparatus was in safe hands by making dramatic changes to security leadership ahead of 31. The new security leadership proves its loyalty to the president and its respect for the constitution. There are people who think they are appointed to lead Zimbabwe and believe they own the nation army. Ndio mashoko ari kubuda ari kutaurwa ende ari kuti there are people mukanzwa ari kuti there are people ari kungotenderera ari kuchika kutaura kuti chiwenga zvatopera ndo zvaanenge achika kutaura. Mutsvangwa akavenga chiwenga ndo chokwadi chiripo akawenga ndo nyaya inenge iripo. Saka Mutsvangwa anenge achishandira Mnangagwa kubva kudhara. Mnangagwa akangononga Mutsvangwa ringori balance ranga richingotenderera richingoita zvemabhuku. Vanhu vakawanda muZimbabwe vakadzidza vakaita zvemabhuku asi havana kukwanisa kupuwa mukana. Saka Mutsvangwa anenge achishandira Mnangagwa ndo zvinenge zviripo. Saka Mutsvangwa akutotenda ari kucelebrate kudzingwa kwakaitwa General Sanyatwe uyo watoziva kuti ndiye general mumwe akanopinda munzira yekupusa yakanga ine mamwe magenerals. Ndo nyaya iripo. Handisi kuziva kuti muri kuiona sei nyaya iyo. Ndangofure nepo ndikukuzivisai ndingokuonesai. Kana muchida mobva mangolaika, kana muchida mobva mangokomenda mondiudzawo kuti nyaya yacho iyoyo muri kuiona sei. Nyaya version tinenge tatoya nenyaya kuti tizivise hama neshamwari zvinhu zviri kuitika. Amene kuti muri kuiona sei. Tell me what you think mu comment section yenyu kana muchida. ZANU-PF Republic police yatanga kule ndio yaone. Muri Zimbabwe kana ndotoya kudai so ina ndakana atsitsi navo. Tingodedzera kuti kana uchiziva kuti iwo unodedzera kuti pasi neZANU-PF tanga nekulike video ratatoya naro. Right, muri Zimbabwe ndanzwa nyaya panapa pari kunzoni vanhu veZANU-PF vari kunzi ngavasainiswe. Because unoona police yakusainiswa mapepa kunzi anzi ma loyalty forms. What's that? Chi, why are you guys so desperate? Police inosainiswa nigiri paper kunzi loyalty kuti zvese zvataurwa naMutamba munofanira kunge muchisaina. Mutamba ndiwe ZANU, Mutamba atopinzwa basa naMnangagwa. Ende Mutamba atambire $50. Mutamba atambire $50 iyo ndio utambire $50 bozi urombe. Uvanzi sign up form rekuti ausikupandukira Mutamba wacho ari kukupa $50. Muzanu ari kutoziva kuti zvaari kuita zviri rumwe. Muzanu Ndo zvaari kutoziva. Muzanu munhu weZANU, mwana weZANU onzi iwe usapandukire mwana weZANU. Saka kuti usapandukire mwana weZANU sign up loyalty form. Mnangagwa anototi jairira zvisingatomboite. I'm telling you the truth. Anoti jairira mudhara weya zvekutoti izvezvo akutocapture police yese ZRP Zimbabwe Republic Poachers. Makarijiswa kusvika pakutoita nzara. Munongochinjirwa mukuru wamapurisa obva atozonzi uyo mukuru wamapurisa iwo takuto unofanira kunge uchida iwe shamari ndo zvakabvisira Mugabe. Mnangagwa wakabvisa Mugabe uchitaura kuti Mugabe ari kuzodi adogarisa musimba. Mnangagwa achakure wakabva kupi Mnangagwa dzoka nyika kwako. Hanzi Mugabe akakomberedzwa nembavha. Iwo una mbavha here iwo. Chivhayo unomuchenesa. Iwe chivhayo nezu rakapiwa. Chivhayo nezu rakavhuma akavhura kampani. Obva atopiwa tenda. Nyowani. IMC ndiye technology but kuna macompanies ekuti ane 46 years kana 30 years mamwe ma 25 years achirana avambopuwa matenda egovernment vandopuwa matuma pavement tudiki but those guys they are working in construction, they are in construction business. What's so special about Chivayo? Anoziva ndosaka maroda achitanga achikurumidza tsemuka obvoza muchivayo munotojairira zvisingatomboite varume. Tagwire ine zuro aikambena wamunzwa. Tagwire akutokambena izvozvo. Bonye zuro Tagwire yakati hanzi kana ukona uchirwara uya kuchipatara tinokurapa mahara. Ikambeni yaari kuita yeye. Ikambeni. But I like that. Asi ikambeni. Azina ndimbomufotere. Anokwanisa kuzo accommodate Zimbabwe yes. Hanzi nekuti zvinhu zvakaoma. Why are they these guys? Hanzi weiti kurape because zvinhu zvakaoma. Isi tikataura kuti zvinhu zvakaoma vanoti hazvina kuoma. Vakataura tikatota zvinhu zvakaoma vanenge kutotitsvaga vakutoti anooneka kupi uyu kana inani ngambotongwe naTagwirei baba vangu vakarwa hondo sekuru vangu vakarwa saka ivo vakafirei vanhu vese ivavo. All those guys you know tezvara vangu futi vakatorwa hondo and he is still alive. Saka vakatorwa hondo vakata vese ivavo ndo vakatosangana maperenzi akasangana muhondo atiti ndo vananzi ndakunzi ndakuda kutongwa naTagwirei. Tagwirei kana usinorwa hondo enda unoita zvechechi
ndosiwa chinzi takudzwa kunzi atikuteerera unotijairira zvisingatomboite zvitorina nemuperi rimwe racho rakarwa hondo kana mada kuti tidaunhingina zve kana munhu asina kurwa hondo watingobvumudza kuti ari kunzi ari kutonga nyika ndichamisa chete. Iwe nyaya dzehondo idzi dzakadhakwa. Vanhu vakatoenda kuhondo vacho marombe vese vakadhakwa, havana kana chanhu chavanoziva. Vanhu vakatoendera kuhondo, vanhu vakaenda kuhondo checho vakatofira mahara, varipo vacho vari kuzoti vaenda kuhondo vakadhakwa. Vanenge vachingopidigurwa pazvigaro zvavo zvacho zvaivari maposta avo vachingopidigurwa vakatarisa, mumwe anopidigurwa nhasi, mumwe anopidigurwa mangwana, mumwe anopidigurwa kuswera mangwana. Perenzi Shiri akangobviswa kuita general vaiswa kuagriculture obva anzi afa necovid. Unoona zvakafanana izvozvi, mumwe akabviswa kanoiswa kubhora zvakafanana, mumwe anenge achingobviswa zvakafanana, mumwe achingoona kuti ndiri kubviswa, uyo ari kubviswa, uyo ari kubviswa, vakangonyarara vachingoti takaenda kuhondo, ivo vari kurovana nehondo yebrain, vakadhakwa vakafira mahara, vana kana hondo yavakarova. Inini handikwanise kuti vakafira mahara, ndoti sekirongo vafira mahara tezo rangonzi vari kunhingina mahara vakafira mahara varipo. Asi tezo rangu hana kufa, but nonzi sekuru vangu vari vapenyu varipo vacho, veteran real one ane madetails anomuziva, takazorwa musokata tiri pakati, ndonzi akarwira mahara. Vakadhakwa. Kana kuti vanhu vakaenda kuhondo vese vari kuti vakaenda kuhondo vakadhakwa. Unoziva kuti Mnangagwa uyo anorana maministry ese ari muZimbabwe, ndiye mukuru wemaministries ese, ekuti munhu izvozvo akangonzi akangoti handisi kutomufarira izvozvo anomudzinga. Anorana maministries ese, ndiye mukuru wezvinhu zvese zviri muZimbabwe. Saka unongoti tuite hanzi vadzinga Sanyatwe, hanzi Sanyatwe hatisi kutombofara, hanzi hatisi kukutrasta. Wakarinzwa rezvida tijairira zvisingatombo musvamo anotijairira futi zvisingatomboiteka musvamo. Ini chinondinetsa ndechekuti vamwe vacho varipo izvozvi, vamwe vacho varipo pavanoona zvinhu zvichiitika vanenge vakanyarara. Zvozoitika pane mumwe wanenge wakanyarara, zvoitika pane mumwe wanenge wakanyarara. Uri kusiya kapoizeni kachitongoita se kachiramba kachingodyiwa wakatarisa, uono kadyawo kunodyiwa nemumwe munhu kokuurayai, muuraya kapoizeni kemukutoziva kuti kari kuiswa. Mnangagwa akadhakwa, he doesn't have those qualities to be a president. Hatingamboti Mnangagwa adonzi ane maqualities ekuita president. Munhu ane utsinye, Mnangagwa ane utsinye. Kana twanawo pamuchinguri mumabuya akapusa Sanyatwe irombe. Sanyatwe ungatonziwa kuendeswa kusports, unozive nezvemasports Sanyatwe. Ana twanawo pamuchinguri. Sanyatwe unoziva kama billiard, une phone number dzakama billiard naye Sanyatwe. Hauna, une phone number dzevamwe vanhu vanonzi vanoita madhiri ekuti tingati yaniko knowledge musona anakama billiard dzakama billiard unodzwanawo nekuti wapinda basa wonzi wabosi wakama billiard chimomira unofanira bosi womunhu ane pfuti. Iwe Sanyatwe ndikamupa bhora hagona kutamba 5 ma-ups kuti 1 2 3 4 5 hagona kutamba 5 ma-ups, but izvozvi uona zvaari kuitisa, basa raari kuitisa. Muri rombe mukoma Sanyatwe. Munhu anenge achishandisa brain dzepfuti kubhora uko sakatoti tiri kuita bhora. Mnangagwa doesn't respect sport. That's all. Mnangagwa doesn't respect sport. That's what I'm saying. Inini andimbo, and I'm not that kind of person ukuthi Mnangagwa anondiziva. Ndikana mushida ndona kusendera mafoto angu kuti Mnangagwa he knows me very well. Hapana munhu asikazive Mnangagwa cool, vandotiziva, vandotiona tichitotaura zvitichitaura. Mnangagwa those guys office yake zvimarombe zvingagerwe zvingakame musoro zvina George Charamba, those guys vanouya vachitifonera ndikana mushida ndona ndokusendera conversation. But you know what I'm saying is this: Mnangagwa is not a good president. And I'm not saying Mugabe was better, but I'm saying Smith was better. Kwete better where anotuma small letters, better with my big letters. That's what I'm saying. Better. Mnangagwa handina kana one chin. I always challenge people kana vanhu vanoda kuti vauye vasanganeni vandiratidze kuti Mnangagwa akagona 1 2 3 4 5 things. Mnangagwa anaka chinhu wani chakamboita chaka chine musoro chakagona. Mnangagwa munhu wekutoti mukorokoza mukoronyera wekutoti tirasafanha vake vanawo Scott sakupwanya. Muchadhakwa zvenyu maZimbabwezi. Ndikukutaurirai Scott tirasavanhu vake vanawo Tagwirei tanzi Tagwirei ndiyada usiwo azoita president wenyu wani wikine what Chivayo kuti aite president wani Chivayo akagara aramba anzi handipinde hana Chivayo inini handidi basa rekuti ndoswera
Zichita dikita ndakaunganira vanhu. There's no sweat in politics. Let me tell you something. Vakomana vaiva zvakafanana Mnangagwa. Tata Mnangagwa arikudikitira. Arikudikitira chi Mnangagwa chaanodikitira. Mnangagwa ndiye ari the center of everything muZimbabwe. Mnangagwa is the center of everything in Zimbabwe. Anotokudzwa kuti road matenders eroad ipai tagwire yobva ati mumva mashiyanisana wiki nechivhayo. Munhu anogadzira maroad IMC anogadzira technology obva anzi akuroad foot kungopanana mari pachavo.